shooter from Zimbabwe. These are the first stages of how to make a mbira. First of all, unotsvaga your wood, that is a hardwood. Unonzi mukwa, any hardwood, but usually you are used a mukwa. This is a hardwood. Saka yentika, this hardwood usually inengotori muti. From the start, it is a warm wood. It is munengori muti pachezva wandosvika mukuveza. So there is you know the woodwork in utowanikwa ipapa kugadzira mhenduro chekutanga. Woodwork is needed. So kana kuti woodwork, there is a bit of some mathematics zvinodiwa futi pakugadzira mbira. Saka uchazoda kuziva kuti ma measurements ako wood inenge yakamira sei. After ma measurements yarozva kuti paunobora ma holes ako anonisa ma holes ayanenge akamira sei. It is needed again kuti saka which means panoda kuti mets tinenge tiripo zvimetsimetsi zvinodiwa pakugadzira mbira again. Also, taita woodwork plus mathematics. Wakuziva kuti pachadewo artwork. Saka the artwork inenge ichizodiwa ndeye kuti vamwe vanogona kuchera, unogona kudraw like this. Sine artwork inodiwa futi paunenge uchigadzira mbira yako. After that, uchada kuenda kunotswanya. I think I will show you in the next video. Painozotswanywa mbira yacho unozosa iye like this. Kuzosvika apa. Saka unototanga utaite kwaitswanya mbira yacho ne kuti izosvika ipapa. Saka ndo ma first stage ya kugadzira mbira. Saka there is woodwork, there is mathematics on it, and also there is artwork. Ya unotangira saka yes yatinenge taita apa kuzosvika izvodai. So inonzi dressing. Tinenge tadressa gwariva, tadressa my wood. This is the dressing of the wood. Ndo pandosvika ipapa. So this is my first stage yonge ndichida kutanga kugadzira mbira. First of all, kudressa wood yangu zvakanaka-naka. Kana ndichida kudrawa, kana ndichida kuchera, kana vamwe vanoda zviri plain, zvinenge zvakwa kumunhu anenge achida mbira yachone. Au kuti munhu wacho ada kuhodha zvii zvaari kuda. Saka nhasi ndambotaura pamusoro pekutase pakudressa wood yangu kuti ndeidressa sei. Saka pakudressa, there is need of a grinder. Vamwe vanoshandisa maplane, vamwe vanoshandisa achinhu madrill okubora apa rinenge richitodiwa again. Of course, a ruler, he goes to measure how much you die. Also, brains are common. But no, brains are going to need to be measured. Which means the dope and drugs are meds. Ipa po. Thank you, thank you, thank you, guys, for this tutorial.